makadii ruzhinji rweZimbabwe. Tiri kuda kupa yambiro kuvarimi kuti mvura yatakawana mumazuva apfuura haina kukwana kuti tiwane kuti tichigara mbesa dzedu. Nekuda kwekuti mvura iyoyo mukacherechedza yakanaya neuwandu husingatenderi kuti mbesa inomera nekubuda zvakanaka isina kuzohomerwa pakukura kwayo. Izvi zvinozoita kuti mube nemukana wekuda kuzodyarurura mbesa zhinji murasikirwa nemari yakawanda. Saka kurudziro yedu ndeyekuti wanikwaiwo muchiita gadziriro yeminda yenyu yatingati pachirungu land preparation kupfurikidza kana muine zvikwanisiro nekurima muchiita conservation tillage muchishandisa midziyo inotendera manotil planters kana kuti conventional tillage. Asi kune vaya vasina zvikwanisiro wanikwaiwo muchichera makomba enyu nechirongwa chakauya nehurumende chepfumvudza muchichera makomba enyu muchigadzirira kuti kana nguva yekudyara yakwana muwanikwa muchidyara. Nguva yekudyara inowanzokuzikanwa kana kuchinge kwanaya mvura yatinoti pachirungu effective rain. Iyo inenge yanaya neuwandu huri pamusoro pe 30 mm mukati memazuva matatu. Iyi mvura inenge ichitendera kuti mbesa dzinomera nekubuda zvakanaka. Saka tinoda kukuyambirai zvakanyanya kuti musadyare nemvura shomanana nekuti mbeu inofuta yoora utadza kumera zvakanaka. Mwaka wa 2020-21 uri kunzi une mvura yakanaka zvikuru sei kubva kuna muna November, December, January, February kusvika muna March. Asi yambiro yedu ndeyekuti kuwanda kwemvura kunenge kuri maringe nemanairo anoita mvura kunharaunda kwenyu atinoti maagroecological region. Kurai zvizhinji namna mazvikokota vari pedyo nemi vehurumende vesidiko pamwe chete nana mazvikokota vezvemamiriro ekunze muwane zvazere maringe nekuti murima sei.